Kules, Mirai. Okay. Hello. Hi. Muripa live hapa sister musangwangwarirai muripa live makaterekwa. Ndizvo. Chinewe. Tavhura imwe live hameno zvaitika iya freezer iri panhu hameno zvavaita vaifreezer. Saka Ndisiona. Uri pane zita ripi? iroro ina chifidzo kanzi chifidzo. Oh. But uri live izvezvi. All right. Uri live taurako. Tata papi. Tatiri panhau yekuti fish marelationship vamwana vari marelationship havasingadi havari kungomanikidziwa nesituation but vakangofanana nefish yatengesegwa bhasikoro. Fish hainide bhasikoro but inongogara iri pabhasikoro ipapo. Ndikatika zvinenge zvichinakidza. Fish ichinagwa nebhasikoro yawambona fish ichi ndiri kukuona uri paulive you are watching. Fish inonagwa nebhasikoro. Watching fish. Ndandiri kukuona uri palive uri kuzviona. Ndadzikisa volume kuti ndikumisa. Saka wati munoenda murong relationship nokuti munoda kugara murong relationship. Zvine zvisinakidza kana ifitso. Andi kune chinonzi second chance. Saka zvoitwa sei? Saka munonakidzwa nokudanana nevanhu vasina basa nemwi. Tozoona mberi ikoko. Unogona zongonaka. Saka fish ikatengesegwa bhasikoro inongochengeta bhasikoro mvura imomo tindozogona zorichovha one day. Zvogona zotonaka zvikatofara. Mukujairana imomo. Vakadzi you're funny. Really, zvanga zvichinakidza ka one bad moment haibva yato. Fish haifi yakambonakidzwa nebhasikoro nyangwe zvoita sei. That's what you should know. Hakuna fish inofa yakambonakidzwa nebhasikoro. You are a fish watengesegwa bhasikoro watotsotseo. Why would you think bhasikoro ingazonakidza one day? Unopedza kanyika yese naifiso. Zviri nani upedza nyika yese uchitsvaka mawemusi kana kupedza nyika 1 uchitenga fish 1. Saka wakada just iwe fish zviri nani ipedze nyika yese uchitsvaka mawemusi pane kuti igare nebhasikoro 1. Mobva matanga kutuka futi kuti maure kana tapedza nyika yake. Iwe fish kanzi inokara iri kuda wemusi iri nani. Nai girls muri kutodii vanhukadzi muri palive. Muri kunzwa zviri kutaurwa nouyu. And sometimes inenge iri fish tatengeserwa bhasikoro tongogara pabhasikoro rosvika zvazofaya. Vari mukuzimbabwe munotuka ndimi futi munotanga kutuka kana takutsvaga vari nani. Saka watya kutukwa iwewe wogara nebhasikoro iwe usingarichovhi. Imagine being labeled kuti hure cause iwe uri kutsvagako pari comfortable. Imagine wakutotanga kutoudhurwa pepeponzosisa vanochinjanisa every 1 month or every 2 months. So are you telling me kuti right now ndikakukwidza mukombi uchienda kuzvishavane asi kombi yacho ichinda shurugwi wobva kuti aiwa ndotongogara mukombi yeshurugwi ndizonzi ndinochinjanisa makombi. No, hazvifanani. Zvinofanana because uri murelationship iwewe wapinda murelationship yawatsotsewa nemushurugwi uri kunyatsoona mushurugwi asi serious newe wotya kubuda nokuti vanhu